Right, as always, paBoomshow Television tinokonza nyaya dzingenda. Right now ndauya nenyaya yenganga Dzomira naWinky Hanzi Torova Vanhu Nemheni kana Akasaridza muno. Hanzi Winky akasabhanwa muno toridza vanhu nemheni toita kuridza tisu. Saka sekuru tembo vekwaLivingstone vaisa post yavo yakanzi pana Winky muzukuru ndenge ndakakuisira mheni dzako 3 pasaidhi. Ndinokubamurai masikati machena zuva rakacheka nyika. Ndokupa 1 option yekuti ukumbire regerero kwaari mbune unopfugama nyika yose yakatarisa nokuti you cross the red robot. Ndini ndadaro svikiro guru reguruve. Kana une nharo muzukuru ramba uchipusha kuti Winky amiswe kuridza munyika. Ndopa unoona kuti warima nechisi apo unenge wairasa wena zuva rakacheka nyika. Ndinokuratidza kuti mheni iriko, saka chera kakomba muzukuru woita se wonokumbira regerero. Saka ndonyaya iri apa ndonyaya iri kupisa. Winky hanzi isvikiro huru remumhanzi. Saka mukomana ari kunzi akumbire regerero. Kana asina kukumbira regerero kune mheni dzichariliswa ndo dzicharidzwa kana mangoma akanzi asapisa. Any update tichange tichikupai pano. Don't forget to subscribe if you are new here. So watch mukomana kuna wangu asati waona video racho rakonzeresa ndeirero. I'm not happy about like lyrics atakaimbiwa nevanoti mukoma music Winky. Lyrics ake haana kunaka because anokonzera kuti maghetto youth anga ari pakurwisana. As you heard zvata zvinhu zvemahuti nematutsi massive wars aitika kune dzimwe nyika zvatisingatarisire muno munyika yedu yeZimbabwe. And again music yake inopromota hate speech kune vamwe because as we see now president vedu venyika vari kuzama nepese pavanogona kuti nyika inake vachifamba ivo nemantra ekuti nyika inovakwa nevene vayo. And as you can see, the airport is doing the best, the border post doing the best. My e-passport, everything has been changed so far. But for now, totarisira kuti samukoma mukukura kwatiri isusu vange vachitidzidzisa zvakanaka mayuth kuti tione kuti no kuru vedu vari kuzama kuti vakira nyika, but ivo vanoita kunge vanotuma kuti vatuke nyika yedu iyo ine zvakanaka, iri kuitwa zvakanaka. Saka naizvozvo ini ndakamirira maghetto youth hatisi kufara nazvo kuti samukoma ngavatirakidze